Haleluya, makadiko mosatura ndi mufundisi moyo. Tirakumbodzisana nezvenhau yemari. Mari yapinza dambudziko guru mukati medzimba zhinji, zvaita kuti vana amai vakawanda kana vachinge vashanda kana vachinge vanotengesa zvinoita kuti zvinovapa mari, vanopedzisira vaakisa mari yavo pasaidi vakuti yangu mari ndita zvandoda nayo. Chiri chinhu chakaipa ichocho. Mari inofanira kuronga zvinhu zvimwe chete mukati meimba, nokuti mari yaunza dambudziko, mari yaunza kurambana zvikuru. Vakadzi vakuita zvavanoda nemari yavo vachiudza varume kuti waisinyima mari wakanga usingandisapoti, saka zvino ndakuita zvanoda nemari yangu. Chinhu chakafanana nechinhu chakaipa zvikuru. Tinokurudzira kuti vana baba namai kana tiri mukati mewanano, kana pari panhau yemari, mari yedu ngaironge chinhu chimwe chete. Mari yaamai ndeyababa, yababa ndeyamai. Zvinhu zvakafanana izvi zvinobatsira zvikuru, nokuti muchato yakawanda yaputsika nekuda kwemari. Uye futi nemuwo varume munokurudzira kuti mupe vakadzi venyu mari, nokuti varume vakawanda vanonyima vakadzi mari zvinoita kuti vakadzi vakandotengesa, vakandorima, vakandoshanda, vanenge vakuita zvavadawo nemari yavo vachiti varume maititambudza. Saka chakafanana chakusi kuvaka musha, kana amai vakuita zvavada nemari yavo, kana murume aita zvavada nemari yake, imba ingagoni kumira. Nhasi uno mukati medzimba varume vari kukweresa vakadzi mari, vakadzi vachikweresawo varume mari, vachiparana zvikwereti. Zvinhu zvakaipa izvozvo. Mari haifanira kuita chikwereti mukati meimba, nokuti mangwana basa richapera baba, mangwana basa richapera mai. Brovha rinodambudzwa kuti waisidada nemari yako, saka ndakuda kuti uchadii. Saka tinokurudzira kuti vana baba namai, kana mashanda kana maita mari, onyerai pamwe chete kuti imba yenyu iende mberi. Musagona kuputsa dzimba nokuda kwemari, nokuti mari yaputsa dzimba zhinji. Nokuti kana vakadzi vachinge vashanda vanenge vachiita zvavada nemari yavo vachironga kumba kwavo. Hatiti mukadzi asaronga kumba kwake, asi munofanira kuitira pamwe chete. Baba vachitonga tinobatsira kwana mbuya washa, nokuti kodzero yenyu vana baba kubatsira kwana mbuya washa kwamakarooro. Zvinhu zvinenge zvakanaka izvozvo. Saka toda kungokurudzira kuti mari ngaisagona kuita dambudziko mukati meimba dzenyu, nokuti mari yapinza matambudziko mazhinji mukati memaguta akawanda. Saka toda kungokurudzira zvikuru kuvana vaMwari vari kunze uko kuti zveshuwa musavhiringwa nekuda kwemari, nokuti mari imari yaputsa musha mizhinji. Vana amai vakuda kuzvimira, vakuda zvavada nemari yavo, asi zvinopedzisira zvova dambudziko. Saka mari ngaiswe pamwe chete, moronga zvinhu zvimwe chete zvinobuda, ramangwana renyu rinofamba zvakanaka. Tichiti haleluya, amen.